Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nhasi ndauya ne good news. Kana une business raunoita, imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertise mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichaga ma latest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanyi kupedza nguva, let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Right, muri Zimbabwe, pane nyaya ndaya nayo panapa, asi ndisati ndapinda munyaya yangu, rega nditanga nekutenda mafans eBombshow television vese vari kutitsigira, vese vari kutisapota, kwamunenge muri kwakuti tasvika 8000 masubscribers. Guys, thank you for your support. Right, nyaya yawo ndaya nayo ndeya DJ Ollah wekustar FM, uyo aita accident muna Seke Road, akaita nezuro, so aposta pa Facebook page pake. Saka guys pakaipa, asi ake ari kuti hana kukwara. Uyu ndiye Ollah wacho, iyi ndiyo mota yacho yaita accident, aroverwa kumashure kwemota. Saka hatisi kuziva kuti vavengere kana kuti zvinongowanikawo, but tongotenda Mwari kuti iye wacho ari kunzi hana kukwara, and hapana kana munhu aita afa pane zvinhu zvaitika apo asi panga pakaipa guys. And but vana Oscar pambuka vese vatomukawo down. So let's talk in the comment section.